So guys, meanwhile in waterfalls maroba kumana ningapfeka mauniform safeguard muri kuona baba. Mwacho akwara iri ndori raiti rapa iri. Airi Zimbabwe zimfana. Yomfana yote anyatso kumamisa unotaura iwe. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV know the best entertainment reti kubva kumarutivi. Mana yese muZimbabwe Bahasha. Makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika pano pandauya techitarisa ma trending videos ari kutrenda this week. So today I came across this video yamuri kuona iri ku background iyo neyamuri kuona pama screens pari zvinezvi. Vakomana ava vabatwa nhasi makuseni. I understand vabatwa makuseni quarterfalls according to the source yepa video. Varuradza kuti vakomana vanoita zverobhari nhaika muri kuona ava blaz vakapfeka uniform vari pasteering vakapfeka uniform yesecurity company yavakapfeka. Hey, zviri kunzi vakomana vabva vakwidza vamwe ambuya vanga vachienda kunohodha kuMbare. I suppose ndana moms vedu vemusika vanenge vachitsvaga kurarama. Saka vavakwidza kudaro ndobva vakuvarobha vakuda vabvisa hembe ndobva vakanda panze. Anga ari makuseni, it was still early in the morning. Uzvinzwa here iwewe uri tsaga wanzwa? Uzvinzwa here? Ukunzwa here? Nyatsodaira ita zvadhakwa. Ita kuti zvadhakwa. Zvadhakwa ka? Uri nyatsoziva iwewe. Ire safeguard iri. Hai rakadhakwa iri zimfesi. Unopengere iwewe. Apo ona tumari, tumapesi, tumalaptop. Ka laptop karapa ka? Iyi laptop irapa iyi. Ukati steering woti laptop zvese futi iropenga iri. Unorwara iwewe. Asi gadi. Unopenga iwe mfesi iwe. Ona iro rimwe racho riri kwero. Yosi mjara iwe. Unopenga iwe. Wakwana? Tesa one manje zvakuita manje wakufira panapa manje basa rekuba. Zvadhakwa izvi. Iwe shamari usati wasina basa iwewe. Ita mamuri pabasa. Ukuzvinzwa? Mamuri pagraft usanyepera kudzungaira iwewe. Ndakuudza kudhara iwewe. Ukuzvinzwa? Usanyepera kudzungaira iwewe. Aunyepera. Komana pa place ari kupi? Vapi? Avashanda usafeguard. Anoshanda kupi? Anoshanda kupi? Tona idea yake. Ngabudisa. Anonyebo. Perfect. Tobo kuburudza hivi. This guys Mbavha idzi. Unamusika kuti Mbavha idzi. Hai Mbavha idzi. Munokona majubheki saya kuno kumajubheki mukutsvagei kuno. Hey comrade. Mukutsvagei panapa. Yeah? Mangotakura kubva majubheki. Majubheki ndipaviri. Yeah? Yeah? Amina kusenda kunda kupi? Ishamari zenyu. Mawana. Gaji badare. Jidicha dhakwa iki. Manje uyatwa pama. Saka tinotenda members of the public vanoreacta kana vaona panenge pachiitika crime. So guys, you should like our channel, share this video and press the notification bell kuti mugone kuramba muchiona dzimwe trending news. Thank you so much. Bahasha TV, nyaya sezvadziri.